Uyu wa maka ukwambia ingia. Ani? George mshangizi. George mshangizi ni mtu wae. Nomusiya ndi mukoma wangu. Ali akashayika last week. Akashayika? Saka anyway. Kuma makaro ile kunao. Ina ndina chinjinosi pamusoro pekugarisana kwaigarisana. Ina ndina chinjinosi. Anditozivo kwaigara. Dai ndikubvunza chingambiri. Awo munoziya here? Andaziva. Iyo ndio mwana wa George Dangora. Ndio katole sigara baba. Awo munoziya here? Ali mabirth certificate. Mabirth certificate akazi kushangiza. Dede. Asita na gabarwa ya munazi yaira. Na bana ndio mbosi yakana umwe. Yongoma. Kauri choko. Ndio watu wamesema baba. Kauri choko. Puro chicken bonjo mero jumanga si hao nyani bengo ya hao tinga tete yo no to esterim anije uno si asara jino shangara baba kana anga ni supeleke ya anga ina za kwa uri yo zoi supeleke za kwa uri awal mayan baba kan nanga rola ana takaita an tu sa tu the yo response what is way asindi no mayangu ni nao mayangu mai albano almayan gawe to mai we Profesa naye garuba pesha. Bye. Ni maka kwa George mchangizi. Ani. Mwana ndio hapo istara kwa mchangizi. Huyu mtume huyu mswahili huyo kabisa na mchangizi huyo. Amazi.
Sababu yani mambo leo kuna mshuka. Ana wewe kwa problem. Sababu leo mimi dimani nini ndio mningi waje wali wajojo kufa watido muda unachopata kuti masitali yamba munene ngeni Kwa hiyo mabete ana mkomenya. mbone yangu Werenga. Izvi hazvina fake base. Zvi ndezvekwaregistrar general. kana mukuru kuti injuziwa zvemunobitaura kuti vanhu avo kana vakaitira nemhuri yavo ngekuti bhozi mumusha mwamunya ngazi Tatiwerengai mabete avana vamukoma wenyu. make sure makana toka ile pesa yeterangasa akatopane bheri rakodza nderechina ile pesa ile hapo Agare ndiko wenyu. kunokubocha igari mamuriwo auri wako ada mswai kama wewe kwa pesa mkazi datisanoona namba iwo aigare utaundi kamutatu achitawo zvawo ini ndichitawo zvani Imimi kumutari uyero. mamutaro No, ndozvinoitenda inomizwa. Lazimai awo changamiri awo maiguranya kuti abvunze kuti uyu munomuziya here. Akanga ari mubondo noni anondoti handiazi. Pamamasuka changamire mukahuru kuti iwo wakatore zita rababakwe. Iyi ndiyo mhuri yababakwe. Zvine mabirth certificate hazvisina zvinyorwa taiti apa nokutaura. Saka baba ndiwo akatungamidzana nemukadzi uyu kuti mai mwana ngatitorese wanachi mabirth. Zvitori nemadocuments, zvitori neevidence kuti George ndiwo akabare wanawo. Namai awo mukunda akwati wopa mushandidzi, wopa tapfuma. Aya ndiwo anamushandidzi. Baba akasiye pfuma yakadini. Sorry, Sesa. Ndainoti yusitse soko redzoka pana George watore zita rababa ako. Waiona here mhuri yakasiyiwa ndibaba ako yawanga usikazivi? amusumbusa baba Unokwanisa kungatisangana tisingazivani. Wana wenyu wakura sei? Mkura from 5. Mwachira mashira Vanya vakudo kuwanda. Vakufuma ingapere munhu mwenyu chigwe. nandiriko. oh yes maripoti amapiwa changamire ndiye pamurehwa pachikoro paikuti vana vatondouya kumusha vachigara namaikuru. Maripoti ataudza iproof yekuti vana vakatombogara kumusha vachidzidza pamurehwa vana ava nemabhedha Vachigara namaikuru. vamaikuru vaigara namaini kutauni vana vamaikuru aitwa uyu na uyu kuti aiwa vasikana vadiki vana adiki aigara kwa mulimi vaigara pavo. amulivere maini tuonai waigara nakakakunda maini Ana amai nini makambogara nawo ere chidzidze pamurehwa. Saka chidzidze pamurehwa makandozoti pane ana ane zita rekuti mushandidzi anodzidze pamurehwa masikazivi kuti aigare pano. Ngaswere kutonge godo changamire. Aine mai awo tandikazomboadaidza zvedu kudare. Tanga takadaidze munin'ina waGeorge neuye wagare zita raGeorge.
Imimi kwamaigara nemuoni pakurohwa kwenyu murume wakasiya chii kwamuri imimi? Mai. Pane imba iri Imba irikudanga mvura. Iri muzita remurume. musare murume. Alright. Neifu. Nechigai chemumusha. Kumusha kuti Ikoko kwa. pamurewo. Alright. Nemombe. Zakasara. Ngani? Mombe 4. Baba mwana wanyu mukomana. Mwana wangu mukomana itofudzo mumwe. Uyu makambe zita ere ioni uyu. Makambe zita ere. Wakafiwa. Mwana wako uye ere parufu pabati. Vana kuti gamuchira mama. Haana kukugamuchira. Saka hapana mwana wenyu azi kuboone anje. Wakanga ichirambe kuti uyu haagari paone anje ndiani? Ndibamuni. Baba mwini ani? Iwo bamboiti. Andi muri kuona. Sorry changanyire. Mai. Ndimani mimi? Dai mwanzo mbele kuzi. Atichongi godo. Atichongi godo. Rekuti zoro bambi. Mirai watafuta. Taona kuti kune wana wakatovharirwe kunze nenyaya yegodo. Dai baba asina mabheta. Anoti mushangidze tiri kutaure mamwe mataure nemabheta aripo akatohwa ndiJoji. Uyu wopuwe zita baba munini woti haana neani. Ati muri ready. Pamusoro changanyire. Taureni. Anokoyiwa yandika. Ati Anokoyiwa ndo panogadzikwa munhu achipuwe zita achipuwa neanji zvomuri kutamba. Pakazopedze kukoyiwa nhumbi wakanga waripo ere vana iva kuti ndiye wazivo ini. Ndaizogadzike munhu asiri anaanji wacho ndisi kuona ere. Pamusoro changamire ndati aya makaona ere parufu. Ina ndinamboaona ngokuti parufu pamambazonge panonga Saka ano maizoaona sei maitadzeka kutoona maizvo. ndo pendiri kutaura kuti ini handingakwanisi kuaona Chimbo ndisingawazi. mirai maita nyakondo. Mange parufere. Mavuna ndiri kupano. Hamuna kugamushirwa. Handina kugamuchira. Alright. Mirai wakushani wakasuma. Imimi muri kuti mwana wenyu mukuru wakura sei? Ane 18 years. Saka murundi taurira imimi kuti ubve gore rekutanga kusvika mwana asvike form 5 hamuna mushopa makambosvike pamba pamukoma yenyu bemiri kudanga mvura. Ini aisasvika gore. Ndii. Ini ndaita basa rangu rinoa ndichikwanisa kuita kuti chisangana kuti taitosangana dai tikafonerana tosangana. Munogare pini. Basa renyu munoitire. Ini ndoitira kuno kuchakuno. Basa rako unoitire. Ini ndine makombi akazomukudzi. Anene mamutare. Kwakutauroni for 18 years. Dzine mwana plus dzekuzororwa hamuzi kumbobvira mati dimande mukoma wekisangane pamigos park. Hamuzombosvike kudanga mvura. Makambaonera mayasiyana. Ina ndongosvika kudanga mvura. Mirai. Mayasiyana. Ndowaziva mama. Makawaonerewo. Kumusha nemunomutomo. Aimona. Saka Changamire avo akawakonvinzwa ndimaikuru avo nemukadzi wavo wamudapo wakutaura kuti haanoni mvura ipindika mumusha. Zvinhu zvozviri wrong. hazvinongwe. Saka yataureni. Ndanzwa rufu kuhandadzi. Takafona tikataura nawo. Taitoenda kuchipatara kunoona mukwasha achirwara. Tichitosangana nawo. Ndikatonamata pamochari ndiri mufundisi. Ndakanamata pamochari kubudisa mutumbi pamochari. Tichibvunza tiri kufamba sei vaiti wanzira. Kusvika takadhiraivha namufundisi wekuchechi kwaenda murume wavo mukoma wavo aigara kutauni. Anga asingagari kumusha kuno. Aigara nemudzimai nehanzadzi yangu kutauni. Takatodhiraivha kuteera kumusha kurufu namufundisi tikanorara pamba takatosvika tikabata maoko havana kutigashira. Tikamuka makuseni takaenda kundorara pavana anzi sekuru wacho vanonzi wani watakatokumbira kunorara pamusha taakurufu kozi pamba hatina kugashira. Tikaimbirwa tikanorarapo tikabikirwa tikazomuka makuseni kudzoka parufu. Ndikakumbira kuona sabu
asabhuku takaenda tikasuma sabhuku kuti tine munhu wataita mhosva yekurara kumba kwake tayakumvurwana. Saka tiri kukumbirawo kuti tione wakadaidzwa padare iwo tikatotaura padare wakanzi endei nhumbi dzacho ndikati havana kuuya kuzitora nhumbi dzemufi. Nhumbi dzemufi dzese dziri kumba kwendokwaigara. Sutu yaakapfeka wakatotipa nguva yekutaura parufu sababa ini ndakataura pamakuwa. Saka nausina kutoona ndikushati varikutaura kutoona ndakataura sababa. Hembe dzaakatopfeka mukofini. Ndimakataura sababa? Ndakataura sababa. Tezvara. Madzishe nemadzisabhuku ari. Vasina kundipa kana mari yekuti mwana mukwasha wenyu ashaika. Kushandidzi. Mambo inini ndonzi tina chitafuma ndiri hanzvadzi ivava. Family haisi kuti gamuchira zvayo tazvinzwisisa izvo. Kana kuti vanoti havatizivi takasingambodi zvakawanda izvi chatakachikoda kuti vana ava vagamuchirwawo family. Maikuru ava hanzvadzi yewo mukomana wegive you. Ndine mapepa ake ini anachibatsira kuenda kuUK because inini ndiri travel all over the world ndichienda kunze. Ndinawo macertificates ake kuchikoro high school. Kumba kwaigara achienda kwaisi kwaigara kumba kwamainina. Ndine foni dzandaitaura namagi dziri pafoni apa. Ndine munin'ina wamagi anodzidza pachikoro chepamurewa chaakataura pamusoro pambuya vake mai vaiye witness zvandinazvo rekodhingi pafoni apa zvokuti mamba ndikwanisa kuzvitaura because zvinhu zvemusha mavo hazvine inini. Saka paari kutaura achitiko hatisangani namukoma hatisangani ndezvemavo zvisinei nezvino saka tisiri kuzvitaura. But issue yatingori nayo ndiyo iyo yekutiko sisi vedu kuti mwana wedu havasi kumunotisa kuti aripo iye aine vana 2 vazukuru vanoshandisa kuti mushangidzi. And information yekurwara kuti kunzi George aizorwara ini ndindaibatsira George mapayments and proof dzacho dzemapayments andakabhadharira George ndinadzo nemamwe mareceipts ekurwara kwaGeorge kwese kuri kwako. But George paazofa last minute iye yubamini ndiyo wakanga wasangana namaiguru mwana wamaiguru musikana iye magi vananichataura achiroorwa vakawandisa kuti uya sazive kuti kukuroorwa mwana. Weekend yangoenda murume achiti ari kuenda kukunoroorwa mwana ndokwaakadonha the next thing mukwasha bhafu. Patakuzoya kusangana kuchipatara kuti mukwasha because adonha kwaakadonha vainaye ikoko vachiuya naye kunokochaisa kuti vainde naye kuchipatara ndoko vakariita 24 hours munhu adonha ari kunza nechirwere cheshuga kuzodzoka kuchipatara. Proof yamanga muchabvunza kuno wapfuura pakoti paya kuti iri kunzi chii dhokta akati chii vakatiwandisira we to get information kuchipatara tega kuseri kuti munhu akanzi abrain dead but paauya ipapo aizoti adonha hachafunction ndokwakuda kupawe kuti chipepa munhu anenge achichukuke kutyisa. Saka zvese zvine chekuita nehanzvadzi dzedu vangu vachiwandisa vangu vasiporo timone maybe ndotsika yekumushapawo nemaitiro avanoita saka tapedzera tauya kuno because kuna sabhuku takatoenda sabhuku akataura nawo ava munhu asati avigwa ndiri kukumbira kuti muende munotora hembe dzemufi nhasi dzirare dziri pano izvezvi zvitoranana nababa mukurukure mutauro akatiginowa kana unodya sadza rake nefishi takamutarisa kudai parufu handikana chatakadya kana mvura yatakamwa but proof yekuti takaenda parufu ndogona kukudescribe pamushapawo ndakagara pano nemakuva aripo nekuti akatanga kufa ndiani zvakafamba sei nepapedzera kuvigwa mukwasha uri pese ipapo tinapo. Uyu mwana hanzvadzi yedu baba vake witness vachibva kuchipatara pavarwara akauya yedu namai vake vakagara pamashuro nditori neproof yemakoza nefondana namai vacho vakauya vakadhamba baba kumba kwatete kwahanzvadzi yavo yakashaika ndoko vakasiya atezvara vaenda kutoileti kwakutadza kusimuka pachemba mambo mukuroora uyu mwana wedu uyu ndiye akaenda kunopfekedza atezvara mabhuruka ndiye akagezesa tete hanzvadzi yake inonzi Margaret mwana waMargaret ari kumashuro. Ini tine proof pano yemwana waMargaret wacho muzukuru wemusha maomo arwara abayiwa chibayo akafondera murume wevanhu uya aenda bayiwa sekuru ini ndakaenda because I'm also a pastor tikaenda kunomunamatira zvikatanga kutaura zvandisingade kutaura ndikaramba ndakanyara evhentani pamushawo takanyara nekuti akanga atumira chibayo chachina ndiya tikaramba takanyara. Uyu George Junior uyu ari kutaura izvozvo akashanda nababa vake kuMozambique uyu baba vake vakabayiwa ndakatozoziva later on kuti kune inonzi mheni yepasi yavakatumirwa nemunhu ari mundo wechibage tikanyarara akatakura baba vake akauya nawo kutaura akavasarenda kuna mainini akaenda kumusha mainini ari kupepa murume kutaura thinking kuti vachiona kumusha vachizoya kuzoonani havana kuuya but inyaya dzavo dzemumhuri hatinei nadzo saka zvokuti havatizivi kunyepa iye ayuzvo
uyu watochopa ndio Imeshangaza kabisa kana chiti hawazima. Iwe unotenga chigari nemumope. Chiri kupanda chikumusha. Chiri kumusha. Chake akatenga sasa unozvisiya. uchibva kuMozambique baba wakasiye pino. Baba ndichibva kuMozambique nawo ndakati ngatiende kumba sititi yemuri muruva akati handisida kutanga ndaenda kumusha Wakasiye pino. takaparadzana pamota takahaya kuti aende kumba kwanga Pamusika. Wakaparadzana pamusika. Yeah. Ichihwara. Aiwa Akandiramira kuti handisida kuenda kumba. Saka awa unombaona kuti kana kwa Mozambique. Wakatosiya baba pamusika yoga watokwira kwakuende kwamura. Akahaye motikari akati ndaakuenda pandikuenda. Inini ndiri kuona sekuti changamire. Iwo George ezvekuti upe ana sekuru usikatori godongo nechawati ndina mai yangu ari mumashura ichimaimai iwo chimira semunhu wakagara zita rababa ndupana tezvara pfuma yawo paziwai imimi mai muri kugare kumba kwakudanga mvura nditi Vanogara kuRoad. imba yekudanga mvura irigarani Irigara iwapo. ndiwo ari kutogara iwe ati muri kuona Anobvira akambodzikapo. Atinobvira takambovaona pa. Zvese mapepasi zvinhu zvaitingwa bhozi kana zvaakunetsa chaiko chakuti akutotedze mutemo imba iyo atacho inotengeswayo one yosheni makamotikambaire bachipamba anogara manoini makaoshepa ndope muri kugara nemwanoni ndosaka yakandovharidzwe kunze kuzi afanira kumboti nawo pakude mashezi pazvinhu zvababa tisati tatombende papfuma iboshere because awa munhu wakatorohwa zviri paonini zvinotooneka saka pakutode iboshere inogone kuitwa process yacho ngekoti mimi kuramba mwana kuti asagara pamusha ana baba wakazviona waikurudzira ndiye kuti ramba ana baba ako waikurudzira ndiye Pakutogadzwa pandakatita ndikupiwa zita rababa ndanga ndingori ndega. hautoziva kunonambo uriyoma Chanamire. Sorry. Muswa shaika baba. Mwana mukomana akanzi munashi pamapepa. Ndiye akatofamba nababa muninawo kuchipatara kufambira mapepa. Ndiye aitofambira mapepa ababa wake. Ari tuna baba munina. Vachitofambira vese kutodiudzwa information. Isatiziva kuti patitoitira zvinhu totibatsirana nemwoyo ashaike. Iwe warutokanda mwana kunze, mwana achifa kutoita zvaaita. baba Musoro changamire. Pakufambire mapepa handina kufamba nemwana kana chii. Ndakafamba natete hanzvadzi yangu. Inini ndinosensa kuti mushangidzi. Mufi anosensa kuti mutsudzi. Inini chitupa changu chinoti mushangidzi. Handisaikwanisa kufambira matsamba aJoji. Asi ndakatsvaga atete. Ane chitupa chakazi. Ina ndinotombobvira ndamuona. baba munisitiri kwenyu yakabhesha iye inini mambo nechekutaura pamusoro nyaya yangu yepekuti vangatenderera vakaita sei vakaramba vachitatiza vakaramba vari pamberi pamambo anotonga ndimwari ende ndiye anoziva kuti kuramba kwavo nekuguma kwavo avo vanga vasina mazuva vabva kumba kwavo chiri china namai vamwino vangu baba munina vamunina wanamunina wamwino wangu wabva china murume wangu achizoenda kwainorohwa wachinyepa kuti ndikuenda parari asi vada kuti ndizotumurume ndokwaenda murume kwatanga kutangwa akupenga ava kwakutakura murume kuendesa kumusha
ndakachizofundira muzukuru akati sekuru vari kuno kumusha ndikati achi tikani sekuru vatori siriasi havachatotauri ndobvaatakurwa kunzo kuchipatara ndokuta kuchivaona kuchipatara saka ndopane nyaya yese vakoswera vachiramba vachidii vamutiti ndovaziva uyu mwana wangu Givuyi ndomuziva aitopota achitondipa mari atumirwa nababa kubva kuMozambique atumwa nemari kuzoenda kwapamai pane dambudziko ndava nemota Changamire mbatya dzemufi dziri mumota ndatoti ndikutoya kunomeri dzimwe dzacho dzakakoyiwa here hatina isa takabva tabvapo kutangopedza bhege bo takasina kunge tagashe ende wangozwa kuti wazouya kutora mbatya watouya pamutare kutora mbatya nasapo matamiri kuti vachauya havana kana kuva saka kuti zvakazogoyiwa zvakazodii chinonzi vakagogozwa dzimwe nhumbi dzakakoyiwa here nyaya yekuti kune dzimwe nhundi dzababa makaiswa here hatisikubuze imba ati maigowa bene izvi hazvingaiti chishamiso chekuti mbasha dzimwe dzakagoriwa nekuti pakatogarwe zita munhu unotozogarwe zita nekunga mbasha dzaparadzwa semunhu une kwaaigara hapana kwekwendaba nekuti kwaaigara kwainga nembasha dzimweni kana mwanga musikakuzivi zvino mbasha dzacho dzapo inoona kuti awa chakutoda village muzukuru wacho wakanga ari kukoye nhumbi ndiani semukazi wacho muzukuru ndiani Zambuko. vakasununguka ene chitatu ndinouya inini iwe ndokuti otorera building ngehodirisa au nasemukati semukazi wazambuko unogara kupimbi Kwamani. zita rako unozani Kingston. Kingston Zambuko Zambuko village yedu na Kingston Zambuko msochitaka moya pana msochitaka penzi nawe